Amen, amen, amen. Ama munofara here, hama dzangu. Ndati nhasi timbotaurawo shoko raMwari kwenguva diki diki patinenge tangotenderwa naMwari pakunzwisisa nezvatinoraramira panyika. Kana tichirarama tikuraramirei uye anotipa upenyu ndiani? Saka ndinotenda hangu kuti tese zvedu zvatiri panapa panyika tinoziva kuti kuna Mwari kudenga. Zvinoshamisa kuti titi mukore uno pana vanhu vasingazivi kuti kuna Mwari kudenga, nokuti nyangwe mumateksi, nyangwe pese patinofamba tinongoona pamafacebook, pamatwitter, pamainstagram, pamawhatsapp, shoko ndiro riri kufamba, chero pamwe pacho richiminamiswa haro, asi shoko ndiro rekuti vanhu vanenge vachingoti kuna Mwari kudenga. Amen, amen. Saka nhasi ndine nyaya yandinayo yandati inini God is will, kana kuti the will of God. Ndo nyaya yandinayo nhasi yandati timbobatawo hama yokuti Mwari vanoratidza kuda kwavo kuvanhu vavo. Saka mumwe angandibvunza kuti konai bako uri kuti Mwari vanoratidza kuda kwavo, ndingazive sei kuti Mwari vanoratidza kuda kwavo? Mwari uyu ndiMwari anochengeta shoko rake uye anorichengera. Saka takaona paya akambotaura kuna Jeremiah chapter 29 pavhesi ya11 akambotaura Mwari akati, for I know the thought that I think towards you. For I know the thoughts that I think towards you. Ndinoziva kurangarira kwangu pamusoro pako, kuti handikufungiri zvakaipa asi zvakanaka. Saka ndokuda kwaMwari. Mwari havatifungiri zvakaipa asi vanotifungira zvakanaka. Saka pakufungirwa kwedu zvakanaka naMwari pane chinhu wani chatoda kuti tinyatsonzwisisa. Munhu unofanira kuziva kuda kwaMwari. Ndo chinhu chekutanga. You have to know what the will of God is. Unofanira kuziva kuda kwaMwari, kuti kuda kwaMwari ndekupi. Saka kuda kwaMwari ndoko akationesa kubva kuna Jeremiah chapter 29 verse 11 kuti ndinoziva kurangarira kwangu pamusoro pako, ndinokurangarira pane zvakanaka kwete zvakaipa. Saka panapa ndine chapter yandasangana nayo hangu pandanga ndichinzvera ndichiverenga, ndikaona kuti shuwa kana munhu atsvaga Mwari nemwoyo wake wese nekuita kwake kwese nesimba rake rese, sekutaura kwebhuku, if one want to know, or if one want God to show him or to reveal to him his plan towards him or her, one have to seek God wholeheartedly. Kutsvaga Mwari nemwoyo wese nesimba rese nekufunga kwese nekuita kwese, zvoreva kuti chese chako chinenge chichingofunga kuti ndingaitirei Mwari kuti Mwari vafadzwe neni, kuvatsvanzvadzira Mwari nemutoo wose. Kana munhu asvika palevel iyoyo, Mwari vanoratidza kuda kwake kwavari, nokuti Mwari anounderstanda, him God understand that the roads or the path we walk in this life are sometimes confusing. God understands that. God understands that the ways we go through, the life we are living, everything on this earth, he knows that there is Satan who is always there to disturb, to disrupt, and to confuse people. He knows that. So ndazviona izvozvo ndabva ndazvifunga kuti tigovane zvedu hama. Ndo pandanga ndichiverenga hangu pana Psalms chapter 32. Psalms chapter 32. Ndanditore bhaibheri rangu panapa, sorry. Psalms chapter 32 pavhesi ya8. Psalms chapter 32 verse 8 iri kubva yationesa kuti
ndichakudzidzisa nokukurayira nzira yaunofanira kufamba nayo. Ndichakupa njere neziso rangu riri pamusoro pako. Saka Mwari ari kutionesa kuti him knowing that on this earth or in this world we are living in, there are some obstacles, there are some confusions, there are some people who come saying the Lord send us, of which no one have sent them. They just thought of it in their own mind. So ndo pari kuti inini Mwari kana wanditsvaga nekuda kwako kwose, kufunga kwako kwose, wholeheartedly, in fact, if you seek God wholeheartedly, that's when he is saying ndichakuchengeta kana kuti ndichakudzidzisa. The Lord will teach you himself. Apadi pastor, apadi prophet, apadi mvangeri, apadi mudzidzisi kana chi. The Lord himself is saying ndichakudzidzisa. Pabati say verse 8, ndichakudzidzisa nekukurayira nzira. Him himself, kana munhu wamutsvaga nekuda kwawo kwose nesimba rako rose nekufunga kwako kwose, achakudzidzisa nzira dzaunofanira kuti ufambe nadzo. Kana akudzidzisa nzira dzaunofanira kuti ufambe nadzo, iye Mwari mumwe chete achakupa njere. He will give you his wisdom. He will give you the wisdom. Not just njere, but wisdom, uchenjeri. Kana akupa nzira, achakudzidzisa mafambiro. Kana akudzidzisa mafambiro, okupa uchenjeri pakufamba. Meaning to, of all the obstacles dzinenge dzichizouya uchisangana nadzo, the confusion, the difficulties, the complex things you've come across, only the Lord will be there to teach you the way you should go. Then if you are going into the way, he will give you his wisdom. Mwari achakupa uchenjeri ukuti unzwisise kuti pakufamba kwangu ndinofana kufamba sei, uye ndikasangana neichi ndinofana kureacta sei, kana ndiri pabasa ndikanetswa nevarungu ndinofana kuresponda sei, kuva ndiroshanda navo kana vasingandinzwisisi ndinofana kuresponda sei, kana ndiri kuchechi pakutaura kwangu ndinofana taura sei, ndinorunga sei shoko rangu kuti ndisagumbutse vanonzwa, kana ndichifamba munzira zvandiri mafambiro angu handigumbutse here kana kukanganisa vanondiona, mapfekero angu haakanganisi here vanondiona, handitadzisi here dzimwe hama. Izvozvo zvese is the wisdom yaunopiwa naMwari kana vachinge vakupa nzira nekukudzidzisa mafambiro. Saka ndozvandaona panapa tichiverenga hangu chapter 8, ndikaona kuti shuwa njere neziso raMwari kana riri pamusoro pako, kunyange madifficulties atinenge tichiona ese, Mwari vanenge vachitichengeta. Saka pane imwe nguva yekuti manje tikavhura bhuku yamakoroniki kana kuti First Chronicles 16, tikavhura First Chronicles 16 verse ya 8 to 12, ngandiyivhure panapa. First Chronicles 16 verse 8 to 12 ndichaverenga. It's David. Then David was usually pray. He always pray. Is that thing we must learn as Christians. We must learn to pray always. Like David used to pray always. He prays like he praising God. He pray asking God to teach him. If you look closely, Psalms 143 verse 10. David usually pray to God. Anowanzonamata achiti, Mwari ndidzidzisei kuita kuda kwenyu. Teach me to do your will, for you are my God. Teach me to do your will, for you are my God. David anogara achinamata such a prayer. As Christians, we have to pray such prayers. Tichikumbira Mwari kuti watidzidzise sekutaura chapter 32 verse 8 yaPsalms, kuti vati ndichakudzidzisa. But the condition yekuzodzidziswa naMwari ndonge tavatsvaga wholeheartedly. Saka Mwari anobva atidzidzisa, which means ukaona Mwari vakudzidzisa, mumwoyo mako makugona kuvhunduka kana uchida kuita chakaipa, ukaona mumwoyo mako makugona kutsiura kana wakuda kuenda a wrong direction, kana kuti muromo wako wakuda kutaura manzwi akaora, kana kuti mapfekero ako aunenge wakuita uchida kubuda kuenda kubasa kana kumashops kana kumall kana kupi, mapfekero aunenge waita ukanzwa mumwoyo mako muchikutsura, oziva kuti now God is about to reveal his will kwandiri. Nokuti anenge achita achikudzidzisa mumwoyo mako, iye amene anenge achikudzidzisa mumwoyo mako. Saka ndiri kuti imi vanhu ngatigare tichinamata nguva dzose. Let's pray always to the Almighty, tichikumbira kuti he must teach us his will because he is our God.
haisi nyaya yekungotaura nemuromo. Let's accept in our hearts that he is our God. If we accept in our hearts that he is our God, then after the acceptance, then we can pray asking for him to teach us his will. Saka tinoziva kuti zvinombooma, madoubts anovapo, nokuti some people they want an immediate reply or response from God. Yes, sometimes it happens. I've got a testimony, I will share it one day. I know vamwe vanoti mhinduro yaMwari inononoka, but I've got a testimony, I will share it. Mhinduro yaMwari hainonoki. It's only that sometimes we are not doing it wholeheartedly. We are like those people who are not wakapa nhasi vakapa 10 rand, tomorrow they want 20 rand, and then God doesn't work like that. Mwari havashandi nemutoo iwoyo. Saka ndo shoko randatingodzisana nhasi kuti kunyange zvikazooma, kunyange zvikatiomera sei hama dzangu, ngatingozivai kuti Mwari vanesu. Mwari kana tavatsvaga nemwoyo yose vanotichengeta, vachatidzidzisa kuda kwavo, vachatidzidzisa mafambiro, vachatiudza nzira dzatinofamba nadzo, uye ziso ravo rinenge rakatarisa. Unoona ziso raMwari kana rakatarisa munhu, kureva kuti chinenge chichiuya chakaipa chida kumanikidza, Mwari vanochidzira. Ndosaka kuna Efeso akambotaura kuti ndinorwa hondo zhinji kumashure kwenyika musingaoni. Kureva kuti hondo hadzingorwirwi bedzi munhu wese, asi dzinorwirwa avo vatsvaga kuda kwaMwari, vakaita kuda kwaMwari, vakararama zvinoda Mwari. All those people vanochengetwa naMwari. Saka ndoda hangu kuti kana mukaomerwa, if madoubts asumuka, vhurai mapisarema 16 verse 11 inotisimbisa tichienda mberi. Ndamboda kuverenga imwe chapter inogona kutisimbisa, ndo 1 Chronicles chapter 16 verse 8 to 12. Ndichaiverenga hangu ndichimhanya kuti kana muchinge mazosununguka munzwa kuti Mwari anodei kwatiri. So anoti, give thanks unto the Lord. Give thanks unto the Lord. Call upon his name. Make known his deeds among the people. Sing unto him. Sing psalms unto him. Talk ye of all his wondrous works. Glory ye in his holy name. Let the heart of them rejoice that seek the Lord. Saka ndo nyaya iripo nguva dzese patiri, patinenge tichirarama tiri, ngatipei kutenda. Let's give thanks unto the Lord. Ngatiparidzei zvakanaka zvakaitwa naMwari, ngatiparidzei zvakashamisa zvakaitwa naMwari, zvamakaitirwa zvese naMwari. Matestimonies musatye kutaura. Munhu kana wakadzikinurwa naMwari usatye kutaura uchiti vanhu vanozoti unovhaira kana kuti chii. Ndozviri kutaurwa naChronicles chapter 16 verse 8 kuti taurai zvakakura zvakaitwa naMwari, kuti vanhu vose vamwoyo yavo igare ine mufaro vachirejoisa muruoko rwaMwari. Chengetwai hama dzangu, mugare muchirarama murushoko raMwari. Mwari akuchengetei, Mwari ave nemi. Vangorima munofara here? Shuwa ishoko raMwari. Mwari ngaatichengete, Mwari ngave nesu. Masvikawo takutopedza tatine nyaya zvedu kuti God is will. God is will ndo yatatinayo, kuti God is will is good. Kuda kwaMwari kwakanaka nguva dzose. Saka ndo shoko randinaro rangoti nhasi we want to just talk about God is will. Kuda kwaMwari kwakanaka nguva dzose, and God will show his will kuvanhu vanenge vatenda kwaari. Saka vanhu ngatitendeuke nemwoyo yedu yose, titendeuke nekufunga kwedu kwose, nenjere dzedu dzose, nesimba redu rose, nezvedu zvese ngazvitendeuke. Titsvake Mwari. Kana tatsvaka Mwari, then God will reveal his will to us. Chengetwai hama dzangu. Mwari ngaave nemi. Ropafadzwai.